we don't negotiate kuenda kwaMnangagwa. Hapana kuna meeting inofanira kuitwa ngangorwa pasi achida asingadi by force. maZimbabwe makadini. Panapa varume apa pane nyaya panapa. Imimi nekufunga kwenyu munofunga kuti Mnangagwa angangobude pachigaro pa 10 days dzaakanzi nemaovheti ngaabude tuku pa 10 days. Unofunga kuti angapabude pachigaro just because maovheti ati 10 days ngabude pachigaro just like that over abuda Mnangagwa. Sekumziva kwenyu Mnangagwa. Hapana munhu asingazivi chinhu chinonzi dambudzo Mnangagwa umunhu uyu. Idambudzo pacharo riripo. It's a big problem Mnangagwa panyika nevanhu vake. Kuti tingaite zvese kuti kupinda kuma street zvazibatsiri. Kozi nyaya hombe yakabata kuti Mnangagwa asadzike pachigaro. Masoja nemapurisa ndivo vanhu vari kukonzeresa kuti zvinhu zvirambe zvakadai. Mnangagwa ari kuita zvaari kuita achiziva kuti masoja ndinawo, mapurisa ndinawo. But ndinokudzai, kana ivo mapurisa nemasoja vachiti vari kutevera constitutional, ndio vanhu vekutanga vanofanirwa kutevedzera constitutional. Vachiudza chero president kuti anofanira kutevedzera constitutional, akaramba kutevedzera constitutional, vanomubvisa pachigaro. Vane right yekuita saizvozvo. But unfortunately kuZimbabwe kushandisa izvozvo inoshanda another way around. But mapurisa ndanese nemasoja ndanese. Isusu povo chete kadiwa tongotumirwa masoja kunzi rowai, totumirwa mapurisa zonzi sungai. Vangana vanhu vaipfurwa nemasoja nemapurisa vachisungwa kuitwa vachiswa mujeri. Nenyaya dzokuti vanenge vaita opposite naMnangagwa. So mapurisa nemasoja ndanese varume. Takumboziva pamapurisa nemasoja apa kuti why ivo because ndo vari kuprotecta mbavha idzi. Why vachiprotecta mbavha idzi? Chiri kuvatadza semasoja kuti vaona no it's no, enough it's enough. Isusu searmy tinodai, isusu semapurisa tinodai. But ndo vanhu vanomhanya kumberi kunosunga futi munhu anenge ati ZANU-PF iri wrong. Mnangagwa haana power pachake, takada kutsvaga chokwadi. But ari kushandisa masoja, ndo power rake. Hove chacho yakada kuti hove ine power ise mumvura. Ndopaona kuti hove ine power. But ukaiburisa mumvura kana kuti ikatsirwa nemvura, hove inenge yava useless. Ndozvikuita Mnangagwa. Paya Mnangagwa iri pamvura, mvura yacho ichi masoja. Ari kuti azari kuti atoziva kuti masoja ndangu ndakawatengera dzimba. Ndosaka kuona chero kwanzi nhasi pane position apo Mnangagwa anonotora munhu wake oisa ipo paya, omupa imba, omupa mota, omupa zvese. Ochiita basa raMnangagwa kwete basa renyika rekuprotecta vanhu. Masoja haasomboda protector muZimbabwe. Mapurisa haasomboda protector muZimbabwe. But vari against macivilians vanhu vekuZimbabwe. Ndo unfortunate story yatinayo isusu paZimbabwe. Ndosaka Zimbabwe isingachinje. Omana toda kuti Zimbabwe ichinaka. Tinosvika rini vanhu vachingochema vachingotaura pamasocial media pasina kana any change. Mnangagwa achingotonga, isu tichingotaura, iye achingotonga sematauriro akamboita before muchikurangarira. Tinosvika rini? Masoja nemapurisa ndo pane problem apagadziriswa ipapo. 10 days is nothing, dzatosvika 10 days. Nofunga Mnangagwa achapabuda here. Akoti ndingozi makanipa 10 days ndakusiya chigaro. Something must be done to Mnangagwa abude. Whether pa 10 days or before 10 days. Chinombotyiwa paMnangagwa wachikuita sei pachigaro. Because nyika yaora iyi. Takachokwadi Zimbabwe yaora. Nyika yateva nyika yaMnangagwa nevanhu vake. Hatina kana maroads, hatina kana mastreet lights, kana marobot. Tiri panguva yematechnology. But which technology yatiri kushandisa paZimbabwe? Hapana kana technology. Vanhu takangozara kumhiri kwenyu kwedzimwe nyika. Vanhu vari kuma-foreign land wachichema vachisafiswa vachiuraya ku-foreign land. Understand? Iwona Mnangagwa wachingomora uchine mukagwe paZimbabwe vachiisa mumba mavo. Muruzoni. So masoja nemapurisa anofanira kuti vamire nevanhu. Mapurisa ngaende pamberi. Mapurisa semamanya anoenda pamberi achinosunga vanhu ngavaite the same thing. Vafambewo pamberi vachinosunga vana Mnangagwa. Nana Daniel Garwe vese vava mbavha dzezwana uchinechivhaya vane matumbu ngemadacha. So tinoita nyika yekuti munhu 1 anotenga maRolls Royce 20. Zimwe marosha kutoita seongofamba machingotengera vana Japreza masingazi mota what. Serious really. Kune mapofu muZimbabwe. Kune vanhu vasina kana vanofamba nemauche vanotoda mauche vabatswa negovernment. They're not even getting those funds. Ona zvipatara zviri kuchema, ona migwagwa iri kuchema, everything is crying, no sewages, nothing. Patiri tine nyika, tina president.
anofamba neprivate jet akaisa chikafu ini inosvika 200,000 US dollar achiti ndipresident wombavha. vakomana ka nguva yafamba tese takazorora muZANU-PF pano tara chokwadi papasina kana imwe opposition party ese maopposition party vamunoti vachinja kubva from opposition vakabva from ZANU. Nesu takabva from ZANU takakuruswa neZANU. Sekuru wangu nini Alec Mkandla ndangari MP kugokwe kwezanu ndifamba nemukari yezana. Sekuru wangu nini I know everything, but bullshit is bullshit. Ayisiyo ZANU-PF etayida isusu yawe ema criminals, bunch of criminals and thugs and thieves. Chet ukona munhu achikuti pamberi neZANU ovunza kuti munhu munjere dzake umu dzakati kweserere kana kuti dzakaita sei. Serious kusvika rini tichichema indi nechikumbiro kumasoja nemapurisa chete vakomana ndio vanhu vane nyesewo vaya vakati masoja akati no isi tinomira neconstitution yeZimbabwe tinomira nevanhu veZimbabwe. It's going to be easy for us to do demonstration muZimbabwe. It's going to be easy. Kana masina masoja nemapurisa vasina kuti no, it's not going to be easy for us because end of the day muchangosungwa muchangorohwa end of the day mourayiwa. Ona zvakaita kuMozambique vakatoitawo nevanhu vakazamawo paend of the day hapana chavakagona nechavakagona kuti same president iye waitoitora vanhu vakasungwa vakaurayiwa vakaitwa sei akakapesa vapresident ndiye ari kuvatonga. Chavakagona chii hapana. Uya ye mundlane wacho akangopiwa mari anyarara izvezvi akushandzana nawo anyarara vapiwa mari akudya mari nawo. But vane kuMozambique vari kuwana chii hapana chavakabenefita, but vakangosungwa vari mumajere vamwe vakafa nekufa. Muri kuona ndozvinhu zvatisingade muZimbabwe. Mapurisa nemasoja ngakudzidze kumira kana mapurisa ari echokwadi nemasoja ngamire nevanhu vekuZimbabwe. It's going to be easy for Zimbabwe to go on strike. It's easy to go on strike because there's mapurisa tinawo masoja tinawo, but unfortunately tikaenda kustrike masoja nemapurisa they turn against us vanouya kutotisunga. Chii chochocho ndosaka nanga akachita zvavanoda nevana vake. Ndosaka akaisa chero mwana wake iye ari kunzi ari kufamba neRolls Royce chii chocho unofamba neRolls Royce musoja. Chero kuSouth Africa general masoja you can't even afford Rolls Royce. Chero Ramaphosa chacha Rolls Royce haana. Ndokana next to Ramaphosa nini Ramaphosa ndinomuziva live anzana mwana achifamba neRolls Royce. Chero vana vaRamaphosa chacha havana kana Rolls Royce. Chero vana vaZuma chainzi ailuta kudarika Ramaphosa havana kana Rolls Royce, but mnanga agwa nemaRolls Royce vana vake. Musoja anoenda kuRolls Royce neRolls Royce kutovhairira nyika kuti mimi shanda ndakakugadhai ndiri bosi wenu ndiyatori in charge wemasoja wemuZimbabwe. Mwana wamnanga ako anofamba neRolls Royce anonzi Shona anonzi Ameno kana amepa anonzi Shoti Ameno kana kuti Shona. Chii chocho andilwe ndiita nyika yakadaro, but masoja nemapurisa akatarisa so. Ukaenda paBedbridge chaipo paroad apo unoona mapurisa achikuona kuti munhu ari kutambura bhutsu chacho yakaenda kuside trouser chacho inenge rakatosvika apa inenge tori size yake kapombi ketrouser. Unoona kuti mupurisa musoja munhu tasa chero futi dzawo chacha. Kune marifles mazuva but vakushandisa futi dzekudhara dzakasuka dzechitanda dzekudhara. Until when guys? Kune marifles mazuva ano vakomana, marifles futi dzakanaka, mapistons, maglock, you understand? But tasa chero futi nenga yabato nemupurisa wekuZimbabwe pamatolgate chero achifamba unoona futi yacho ndiya amendegore rini vanenge vachingochinjana futi iyoyo moti kwai nyika ine democracy iyoyo. That's not a democracy man. Kudzvanyirirana tiri vanhu vatema. Tati takadzinga Smith takamudzinga Yesu Andirambi but akasiya udzvanyirira ndivana vanhu vana munanga ako vachishandisa kuti takarwa hondo hapana zvatinogaina pakurwa hondo kwavakaita namunanga ako because you are still suffering. Hapana chavakati vakangorwira iwo nematumba avo. Vari busy atakana Mdaragezi. That man is right. Ndamuregerera zvangu but at one time ndichanga kuzwa statement yake ndakambozunza mvunzo pamakamuisa maifungei maukuzona nhasi just because akunyimai mari, but unfortunately takakumbira regere kuti tisi takada ndokuma mutiregerere varume. Understand? Ndakamuregerera Mdarageza. I love that man. Let's keep support on him. Nangagwa he must go.
kana ngasina kuenda Zimbabwe yaifia kanaka walo ndokutaurirayo vakatadza kubvisa munanga izvezvizvi masoja nemapurisa nema mutaragezi vakatadza kubvisa munanga izvezvizvi vakabvuma kutengwa nemari namunanga ako zvavapera paZimbabwe vachapera kufa vese one by one munanga ako achavapedza one by one you finish the munanga ako just watch this space. It's the right time kuti vatori advantage munanga ako ngaende this time. You don't negotiate kuenda kwamunanga ako hapana kuna meeting unofanira kuitwa ngangorwa pasi achida asingadi by force ngarowe pasi munanga ako